Kaziwai, kaziwai vana veZimbabwe. Ndonzi Madzibaba Jowani. Ndinobata ndiri musangano wekubatana kwaApostori. Kaziwai, kaziwai mativi mana vose. Ndanzi nditsanangure iyi nhau kana kuti iri dare. Ndanzi imi vana veZimbabwe, regai kurwa pakati penyu. Regai kubvuma kutumwa. Ndanzi iyemi nhasi uno mugere kuda kunorwiswa. Regai kutya nokuti kudenga nepasi kunemi nhasi, nokuti ndokwaita kuti iyemi nhasi uno tigone mugone kunopinda pambiri yechigaro, kana kuti mugone kunopinda mukati mepariamendi. Kune zvizhinji zvakanga zvakabatwa kana kuti zvakasunga zvaita kuti vana veZimbabwe vagone kunodairwa nepasi nokudenga. Saka iyemi ndinoti kwamuri iyemi, regai kunyunyuta vagere kunokundwa mukati mbiri yesarudzo idzi, nokuti kumusoro kwenyu hakuna utongi hujekerere. Saka kudenga nepasi kwazotendera kuti aiwa, kwanzwa kuchema kwevana veZimbabwe, kwaonekwa zvechokwadi kuti hakuna utongi hujekerere huri kumusoro. Ndosaka maona utungamiriri huri kumusoro wanzi ugone kunodonhedzwa pasi. Zvino inzwai zvazvakaita. Mungaronge hondo mukati regai tinorwa. Regai ndikutsanangurirei ndichiti hondo yamucharonga, regai kuti zivai kuti mangwana ichakuzvimbirai. Asi vamuri kuyemi vamuri kutemba nhasi uno kuti aiwa ndo vachatungamira kana kuti vachakusapotai, ndaona vasina kuzokusapotai sekuronga kwamuri kuita, nokuti ndanoona nhasi uno mucherechedzo wenhau kana kuti dare rakanomira mukati menyika yeZimbabwe. Nhasi uno ndaona mauto akanomira, asi ndaona vakuru vanokundwa kumusoro. Zvino vanokundwa kumusoro ndaona vadzoka, shungu dzavo vakuda kunopedzera kune mivana veZimbabwe. Asi ndaona paita mauto vazodzoka zvekare, vanga vakapfeka mared beret matsvuku. Asi zvavanga vakapfeka mared beret matsvuku, ndaona vanomira pakati pedu. Asi vanomira pakati pedu, asi ndaona vanodzivisa iyi hondo. Ndikaona mutumwa waMwari anouya anondigamuchidza rudzi rwepaipi yemvura, tikava nekunodzimura mbiri yerudzi rwehondo. Saka kureva kuti nhasi uno imi mugere kunomira muchinopanga hondo, imi vana, ngwarirei kuti hondo iyoyo ichadzokera kwamuri. Vamuri kutemba nhasi uno kuti vachanomira pamberi penyu vachinoratidza kuti nhasi uno isusu takundwa, hataifanira kukundwa, vakuda kuuya kuzorwisa, kudai vakunda. Ndanzi ngwarirai, nokuti nhasi uno ndaona kuti hondo iyoyo yazodzokera kwamuri. Chenjerei kuzochema. Asi ndanzi naJehovha zvikanzi regai kuronga zvamuri kuronga, chibvai garai manosiya, nokuti nhasi uno hakuna achanogara mune imwe nyika, asi kuti imi muchagara munyika imomo zvekare. Kureva kuti chagadzirwa chagadzirirwa imi. Saka ukaronga hondo wazvirongera. Saka igozongwarirai iyemi nhasi uno mugere kunoronga iyi hondo, nokuti chigere kunomira kupfumbamwe. Ndanzi chazotaura nemudzimu wenyika vanova nehanda nakasikana, anova nhasi uno nasekuru Kaguyi varipo vagere kunomira, naChireya agere kunomira, anova akanga agere kunotakura mbereko yanga akanobata achibva mukati menyika yeMozambique, yeZambia, akanopinda neMozambique, achinobuda achinopinda mukati menyika yeZimbabwe, achinomira paChinhoyi. Zvinova akanova nhasi uno akanova nekunofamba netsvimbo yanga igere kunotakura, yakazova nekunogamuchidzwa, anova Robert Mugabe. Nhasi uno ndaona anonomira pamuzinda nhasi uno akanova nekunotsanangura akati kune vagere kunoronga hondo, asi hondo iyoyo ndanzi ichanowira pasi. Saka zvamuri kuita iyemi mugere kunonyunyuta kuti aiwa tazokundwa sei, aiwa izvi zvagara zviriko, nokuti zvakanga zviriko, nokuti hamusimi matanga kunokundwa. Ko imi makambokunda sei vamwe? Sei muri kuramba kukundwa zvekare? Ndanzi ngwarirai, ndanzi ngwarirai, ngwarirai hondo yamuri kunoronga. Ndanzi gonai kugara manosiya. Tambirai zvabuda. Nokuti ndanzi mukanova nekunorwisa avo vana nhasi uno, kana nokunorwisa uyo nhasi uno agere kunzi nhasi uno anonomira kana kuti anomisikidzwa akazova nekunopupurwa kunzi ndiye achava mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Ndanzi mukanova nekunomurwisa, ndanzi chenjerai manopara mhaka yamusazotadza kuzonoripa. Ndanzi ndikupangidzei aya mazwi. Nhau dzose dzamuri kunoronga iyemi vana veZanu PF, zvamuri kuita zvanopesana zvanopesana nemudzimu wepasi, zvanopesana nekudenga. Saka igozongwarirai nekuti nhau iri kunomira kumazuva atiri nhasi. Izongwarirai kuti muchatambudzika ndimi. Saka kuziva kuti yemi kuti mugone kusazova nekunotambudzika, chidzikamai muchitambira zvabuda. Mukava nekunobirira kana mukada kuno kunopinda nechisimba, ndanzi muchafa muchitambudzika zvekare, ende hakuna kwamuri kuzonopinda, ende hakuna chamuri kuzonotonga futi zvekare. Ndanzi nguva yenyu yakwana, nguva yaED yakwana yekubva pachigaro, ende zvechokwadi zvakakwana. Mungaite minzi dzepi asi hamusi kuzonobudirira. Ndanzi ndigone kunopangidza aya mazwi, ndini Madzibaba Jowani. Kana muchizonditsvaga nditsvagei paGuruve. Ndini Madzibaba Jowani. Ndatenda hangu, maita basa. Muve nenguva yakanaka. Tirimo and tinemi vana venyika yeZimbabwe. Musatya. Tinemi vana veZimbabwe. Hutungamiri chete hucharwadziwa asi huchadzoka kwamuri. Asi ndanzi kudenga nepasi kunemi makunda musarudzo. Ndatenda hangu, maita basa.